Takaloka madho. Patakaloka madho kasvika ndobva gugudza. Saka ndakahwa chigugudza. Ndakabva ndabuda nepawindo ndobva ndatiza. Saka pandakatiza pandakabuda nepawindo pane uyu yakasara ichidonha ndo yakahweta noise kuti vahwe kuti mumba mune munhu. Ndopavakahosara vakarova musikana kuti chii chachiitika. Musikana ndopakahotaura kuti mamuna takura munomu takura guvuriro. At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Kukuchingamiza kwatiri kuita pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakwamburwa kana kuti Sokostina. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu icho chinonzi Home Away from Home. Kune vachangotibata chirongwa chatinoya nacho tichishanya mumajeri akasiyana siyana muno muZimbabwe, tichisangana nevasungwa vangava varume kana vakadzi, tichitaurawo navo kuti tinzwe kuti imhosva ipi yakaparika nemararamiro avari kuita vari muusungwa. Ndinofunga nekutenda kuti patiri kuona maprograms tava nepfungwa dzatoshanduka nekuti tiriko kwatinge tinenge tichinyeperana ka umwe anenge achitaiwa kujeri kunodyiwa simende, asi tiri kuona kuti akusi izvo zvatinge tichiudzana. Ndosaka takauya nechirongwa ichi kuti muone kuti kujeri hakuna zvese izvo vanotopiwa mukana wekuti vagova vanhu vanenge vakavandudzika. Vamwe vakubuda vachipopora kuti ini ndakugona kugadzira mota, mumwe obva ati aiwa ini ndakugona kana kusona, umwe ndakugona kana kuruka musoro. Ndosaka tichiuya nechirongwa kuti munzwe zvizere zvinenge zvichiitika mumajeri momira kunyeperana kakudzimba ikoko. Saka zvanhasi vadiwa vatariri endasvikawo kunzvimbo yeGweru. Pandimire pano pandiri ndiri paHwawa paYoung Offenders Prison, jeri rinotora richichengeta vana vadiki vanenge vakapara mhosva. Saka nhasi ndaonawo mukana wekutaura nemukomana anonzi Takura ndizvo Gubiriro ane makore 18 years. Wandinaye pano kuti tinzwe kuti imhosva ipi yakaparika kuti azenge achirarama ari muusungwa. Ndinokuchingamidza Takura, wakadi yako? Ndiripo makadiyo. Tiripo. Sununguka hako kutaura neni. Panguva ino wadiwa vatariri vangada kuziva kuti imhosva ipi yawakapara iyoyo yakuita kuti nhasi uri kurarama uri muusungwa. Mhosva yandakapara imhosva yerepu. Alright, imhosva yerepi tazvinzwa. Saka panguva ino wadiwa vatariri neniwo zvakare toda kuti umbonyatsotsanangurira kuti raiva gore ripi, zvakaitika kupi, chii chakaitika musi wacho pakuzosvika pakuti iwewe wakazobatwa une mhosva yerepi. Ndakapara mhosva 2018 ndakapara mhosva uri muna August, musi wa9 August ndo musi wandakapara mhosva. Mhosva iyi muparira ndakaita, ndaiva nemumwe musikana wandaida naye aiva ne17 years, iye ndaiva ne18 years. Musikana uyu taidanana asi vabereki vacho paiva nekugwa pakati pevabereki vedu, saka ndizvo zvakaitika. Alright, ndo zvakaitika. Vaiva nemusikana wako muchidanana, iye aiva mudiki, iwo ane 17 newo waiva ne18 years, asi vabereki venyu vaiva nekusanzwisisa. Alright, tita kumbonyatsonzwisisa tati iwo wakabatwa nerepi. Saka musi wacho iwowo kuti musikana azoti wakamurepa pazobuda nyaya, chii chakaitika musi wacho iwoyo? Musi wacho chakaitika, vabereki vacho vanoita nezvemabhizinesi, saka musikana akandifonera andiudza kuti uye kumba.
saka pandakaenda kumba kwavo ndanosvika huri usiku, tobva tasvika tikatandara kusvika kuma12 tobva tawanikwa namukoma wacho ndiri mumba memusikana takatotandara tiri imomo. Ndopandakaobawa kaendeswa kupolisi. Izvi zvakaitika muri munzvimbo ipi? Izvi zvakaitika tiri munzvimbo yeGokwe kwane Mbudziya muraini kwaMhungu. Alright Gokwe. Saka iwewe Takura uri kuti tsano ndizvo vanga vari tsano ka? Tsano wakangosvika kona makagara zvavo watoti warepa. Aiwa tirichaunyatsokunzwisisa. Iwe vakasvika ndobva saka tatakaloka madhoo. Patakaloka madhoo kasvika ndobva vagugudza. Saka ndopandakahwa chigugudza ndakabva ndabuda nepawindo ndobva ndatiza. Saka pandakatiza pandakabuda nepawindo pane uyu yakasara ichidonha ndo yakahweta noise kusvika kuti mumba mamune munhu. Ndopavakahosara vakarova musikana kuti chii chachiitika. Musikana ndopakahotaura kuti mamuna Takura munomu, Takura guvuriro. Alright, wati uyu chii chakadonha chacho chida kuziva chakadonha? Chakadonha isimbi yakabva pawindo. Yakabva pawindo. Saka Takura iwewe nemusikana uyu manga matotanga here zvekuenda pabonde mese kana kuti wanga usati wambomubata? Takaenda. Manga makamboenda pabonde mese? Asi musi uyu ndomawanga usina kumubaya, usina kurara naye? Tatisati. Iwe nemusikana mamakasangana kakawanda sei muchiita bonde? Katu. Pese apa maidzivirira here uyezve mainyatsosangana sei? Makasangana kwekutanga nepechipiri racho maienda kumba kwavo here kana kuti maitsvaga pamwe pakangowanda kuti muite zvamaita? Pechitu akauya kumba kwedu ari masikati. Topa akauya kumba kwedu tori Sunday naJune musi wa6 topa akauya. Topa takasangana naye musi wechitu. Musi wekutanga takasangana tichibva kuchikoro. Maidzidza pachikoro chimwe chete? Taidzidza pachikoro chimwe chete, Guruakanya Secondary School. Alright. Tinowanzonzwa nyaya dzekuti mukomana anozoti ndanga ndisingazive makore emusikana. Saka iwo makore emusikana waimaziva here pamaidanana pesa? Anga akandiudza. Anga akakudza? Saka ndiwe wakatanga kurara nemusikana wayo kana kuti? Ndini ndakatanga kurara naye. Alright, tanzwa ndo zvakaitika. Wati ndakazobatwa. Wakanyatsobatwa sei kuti nyaya yacho uzonzi wakuendeswa kumapurisa? Kuti nyatsokunzi ndabakwa vakarova musikana. Musikana ndopakahotaura vakauya mumba kwedu vakaundibatira kumba. Alright, ndofa watorwa ndofa waenda kumapurisa ndizvoka? Ndaenda kumbosvika iwewe uchizotorwa uchizoenda kukoti. Chimboti tatsanangura kuti kukoti zvakanzi chii musi wacho uchizopiwa mutongo wako? Musi watakaenda kukoti takanosvika kukoti ndobva ndaverengerwa mhosva yangu. Asi maverengerwo akaitwa mhosva nemaparanda ndakaita asiwo maitirwo azvakahwetiwa. Zvokuti inini zvakavotaura kukota ndizvo zvandakaita. Zvakahotaura unoreva musikana? Ivo vekoti. Ivo vekoti zvaitaurwa zvichinzi chivo zvava kuti hazvizivo zvakaitika? Ive koti vaiti warepa under age, wakadana nemusikana under age, aiva ne16 years, asi musikana ndaiziva kuti aiva ne17 years. Ndozvavakakutaurira? Ko musikana akapiwa here mukana kuti ataurewo zvakanyatsoitika musi wacho? Musikana haana, zvokuti musikana haana kuuya, akamiririrwa negweta rake. Akamirwa negweta? Kwewe waivawo here negweta rako? Ndaiva naro. Waiva naro? Saka musi uyu iwewe vabereki vako kana kuti hama dzako dzakare dzaivawo here mukoti maungwaru? Paiva namai vekundibereka. Waiva namai vekukubereka ndizvozvo. Tingada kuziva kuti saka iwe wazopiwa mutongo wakazotongerwa makore mangani nekuda kwemhosva yako iyoyo? Ndakapiwa 10 years kukoti ndobva ndabvisirwa 5 kasara nde 5 years. Ndikauya kuno kujeri ndikapika 3 years point 8 ndikasara nde 2 years point 4. Alright. Saka iwe Takura iwewo wakamira mukoti muya muya zvitonyatsoona kuti haukakuenda uko hapasisina apa wakanzwa sei
uchipiwa idzo 10 years dzichimbonyatso dzabviswa dzichingonzi 10 years wainzwa sei? Ndakarwadziwa zvisingaiti, ndikati upenyu hwangu hapasina. Tichihowo nyaya yekunzi mumajero makaipa, modyiwa zvinhu zvesimendi. Tasati tapindawo mumajero macho kuti tione kuti makadii, tichinzi modyiwa zvinhu zvine simendi. Kati vabereki vangu ini hwangu upenyu hapasina. Asi hazvisinei hawo zvo, Mwari akandichengetedza. Nanhasi ndiri mupenyu, ndingonamata kuti Mwari acharamba akandichengetedza kusvika wandibudewo muno. Kusvika wabude muno Mandyka. Wakaonaka kuti kudanana nemunhu kwakakuparira. Ndakumba kwavo kwakakuparira ndizvo? Aichokwadi. Alright. Tiri kunzwa hedu nyaya yedu takusvika tinonzwa kuti mumajeri wataura kuti iwo waivawo nepfungwa dzavaiva nadzo ka. Vamwe vane pfungwa dzavaiva nadzo asi iwo wakazosvika kunondobva wasvika uchizvionera ndizvo ka. Tinonzwa kuti pano pajeri pane maprograms anoitwa akasiyana siyana ndizvo kuita kuti iwo imimi muno musangogare unotokangogara pfungwa dzinouya kakufunga kuzviuraya zvakawanda wanda. Uyezve vanozviitirawo kuti iwewo paunobuda muno unobuda wane skill yawo unosese wanenge wakugonawo tikwanise kurarama ndizvo. Saka iwewe takurada kuti udze mhuri yeZimbabwe kuti iwewe ndepewo program yawakati pa3 years dzacho dzawasevha uri muno indida kuita program iyi. Inini pa3 years dzandapika ndakaona kuti handapedzi jeri rangu ndakagara, katowo nditangewo mabasa emaoko akaita secarpentry. Ndo zvandiri kuita, kugadzira zvakawanda wanda, mibhedha, masofa, matebho, macheya. Ndo zvatiri kugadzira muno. Kana angoona kuti hazvinaiti kuti ndipedze jeri rangu ndakagara, ngati regai nditangewo mabasa emaoko. Ndakatanga manje ndinenge ndatene 2 weeks changotangawo. Chaizvo, saka wakugona kugadzira chii pa2 weeks apa? Pa2 weeks idzi ndakutogona kugadzirawo masofa muri kuona ipapapa. Ndo ndakutogona kugadzirawo nematebha nemacheya ari mukati apa. Ndo ndakugona kugadzira. Saka sekuru ari kukugonera kai vari kukudzidzisa? Ari kundidzidzisa singaiti. Vari kunzi waizviita here? Pazvezvo hazvikwanisi kuwanisika kuti uzvibatanidze kuti apa zvongo chiti handozvidi izvozvo ndoenda mumakomba uko. Memungone pfungwa dzekuenda mumakomba? Kuti ndoenda mumakomba uko, asi manje kozvinota kuzivawo kuti makomba kouraya izvi hazviurayi izvi, zvototi kwanisawo kutibetserawo. Alright Takura, ndoda kumbokubvunza wewo tanzwa nyaya yako uchitaura zvese zvakaitika. Asi padiwa taroda kumboziva kuti Takura iwewo usati wapinda muusungwa, taona wadzidziswa zvese zvawadzidziswa nana sekuru, iwewe uchimbori kunzoko uchigarana nababa namai, upenyu hwako wangori upenyu hwanga wakamira sei? Ini upenyu hwangu hwaiva upenyu hwakanaka. Handina mboti vabereki vaindibata zvakashata. Vabereki vaindibata zvakanaka semwana wavo, asi ine mwana ndasingakwanisi kuteerawo vabereki. Dedi vakambokuziva kuti baba kuti zvokukasika kuti vasikana zvinokuparira izvi? Ndakaudziwa namama. Mama ndo vakakutaurira? Saka pawaikutaurira waifunga kuti vari kutamba here kana kuti waiti chii chikuitika? Ndaitoti vari kutamba. Ndaiti mwanangu usane zvauri kuita zvoparira izvi. Alright. Asi wazoona kuti zvinoparira seshuwa? Ndazviona. Alright. Iwo wanga wazodzidza kusvika papi wanga uri kunzoko? Ndiri pashe ndakagumira form 3 ndikauya ndikatangira muno, ndikanyora muna 2-3 muna February. Ndakanyora English neMaths neScience. English ndakabuda neB. Science science nezvimwewo zvindakafoirawo maD nemaU. Saka uda mumwe mukana wekunyora zvakare? Mukana ndinawo. Sekuru wakamboudza sekuru ndoda kuita mukana wekudzokera futi? Ndandisati ndachiri kumbogadzirisa zvinhu zvacho. Mbogadzirisa zvinhu zvacho. Alright Takura, ndakuda kupendera chirongwa asi da kupa mukana zvakare wekuti iwewe utaure nemhuri yeZimbabwe zvauri kuda kubatsirwa nazvo. Wakamirirako kuti uchipedza mutongo wako uri mukati mune, uyezve zvaungazodawo kubatsirikana nazvo pauchabuda musungwa wako wapedza kusevha sentence yako. Ini zvandinati vandibetserawo ndiri muno muusungwa, zvandinachema nazvo kuchemawo zvatoshandisawo zvakaita semamishini atoshandisa, maplane saw ekulevhera mapuranga edu nemasaw yacho ekuchekesa akaita seapi.
mamwe acho paripo papapo sapo pachena ndo atochema nazvo futi zvatochema nazvo mabhuku ekunyorawo tichinyorerawo manotsi techinyorerawo tiri munomu totombosvika panguva yekuti nhasi hatisi kumboveza toita zvekunyora saka titi vamwe titisina mabhuku ekushandisa saka tichidawo mabhuku zvekushandisa mishini yacho yekushandisa yekushandisa kucheka mapuranga nemapuranga acho ekugadzirisa masofa nemibhedha nematebhu. Alright, Takura, ndinoda kuti upe dzidziso kune vezera rako vanoti vakaudzwa zvinhu ndimatuke imi munenge muchiti mukaudzwa zvinhu hamuteereri munenge muchitoona kunge munhu ari kuri hameno zvaari kuita saka iwe uda kukupa mukana iwe nhasi ndiwe ticha wezera rako vari kuita izvozvo zvekuti vanenge vachitsiurwa zvekutanga kuenda pabonde muri vana vadiki handiziva kuti papo pfungwa dzenyu dzinenge dzichiita sei but iwe ndiwe ticha ndoda kuti utaure nevamwe vako utaura futi zvakare kuvabereki wakanangana nenyaya iyoyo yekuti vana vadiki vari kukasika kuita zvepabonde iwe nhasi wakazopinda wakabatwa nerepu handika unogona kuda usabatwa nerepu waibatwa nezvirwere nekuti pfungwa dzekudzira kazhinji kacho munenge musina ndizvo saka da kuti iwe ndikupe mukana wekuti utaure kumhuri yeZimbabwe wakanangana nevezera rako wakanangana futi nevabereki ndeipi dzidziso yawakawana kubva panyaya yako yawakaita ini dzidziso yandakawana muno mujere ndichipinda munomu ndakawanawo vanotudzawo vanotibudzawo ndisvika ndaiudziwa asi ndaita haku zvokuudzwa zvina basa asi ndakauzvionewo nemeso angu nemaziso mangu kuti hai izvi hazviiti zvoitiwa izvi ichandatanga kutaura ndisvika panapa kasvika kaona vamwe vakagara ndikati manje ndasvika vanhu vakagara achindiudzawo kuti pana pachikoro panapa panotodzidziwa ndikati inini zvokuti pachikoro inini handizvizivi izvo zvoti ndakasvika iri Saturday neSunday ndakasvika musi weSaturday ndopandakasvika panapa vakatogara vaitodi vamwe vaitoverengawo vamwe vachitawo zvaingachitawo zvoti toita zvakasiyana siyana pana pajeri saka ndakasvika ndobva ndanzwa hapana pari pachikoro panapa kati ini handina dzidzi panapa ndakasiya chikoro pashe ndaida kuti ndine zvechikoro ndakaita zvechikoro pashe asi ndakahoti ndatewogareyo ndikaona izvi hazviiti zvokuti ndigare chirega nditangirewo nevamwewo ndichidzidzawo ndopandakadzidzawo nezvimwewo zvatakasangana nazvo zvetechiudzanawo kuti akumana izvi mhosva yangu ndakaiparawo so mhosva yangu ndakaiparawo so ndakudzidzawo ndakuzivawo kuti mhosva hadziparwi kana uchidawo zvaungochidawo unoenda unotaurirawo nemunhu zvakanaka kuti shamari so tatafungawo kuonesanawo zvakanaka muonesanawo muchiwirirana zvo zvandokwanisawo kuzivisayo kune vari kuita zvekuenda pabonde vari vana vadiki zvepabonde muri vana vadiki zvoda timboti mutangewo makurawo mutangewo mazivawo kuti upenyu hwotangawo sei zvekuti pariko kuti vanotorana vari vana vadiki mberi kwacho vakurambana kana kuti vakutukana ndo panobva kusungisana ipapo. Alright, Takura, waitako nekutaura neni tinovimba pamazuva acho asara iwayo ekuti upedzise mutongo wako tinokushirawo zvakanaka ndizvo. Amen. Tinokushirawo kuti pauchazobudawo tinotosvikawo tichionawo Takura Furnitures ndizvoka Takura uriro tinokutenda muri Zimbabwe ndiye Takura watanga tichitaura naye mukomana akasvikawo kutongwa mutongo werepi akabatawo musikana wake akazosvikirwa ari mumba akazotiza asi anoti inini musiwe hatina zvatakaita asi tanga tatanga kurara tese tiri vana vadiki ndofunga tiri kudzidzawo isu vabereki kuti vana ava tinenge tichiita sekuti hatisi kuita keya navo but vana vari kutanga kuita zvokusangana pabonde vari vana vadiki ngatiisewo tibatane pamwe chete vabereki tirwise nyaya yekuti vana vedu vasaperere mukuita bonde vari vana vadiki nokuti vamwe vacho vanogona kusapinda mujeri asi mwana mudiki anogona kuzara zvirwere kune zvirwere zvakatekeshera nyika ino maSTI zvakawanda wanda zvavanozosangana zvokuti vanenge vatanga kuita bonde vari vana vadiki zvakarapo
dzidziso kuti aiwa kana uchinge wafunga kuti zvawaifunga torana nemumwe wako mutaurire zvakanaka kwete zvekumbunyikidzwa munhu nekuti unozopesa wava munhu achaisire. Varigei ndikutendei kuona chirongwa chedu Home Away from Home nhasi ndanga ndiri kuno kuGweru paHwawa paYoung Offenders Prison patakati tichitaura nevana vakasiyana siyana tichinzwawo nyaya dzinenge dzakaparika kuti vange vari muchirongo. Panguva ino ndichakutenda ndigotendawo kunyange nemusikana anga achitefenyura ari kumashure ikoko kuti tikwanise kuunza chirongwa charumbidzwa Rudhenya. Nditomutenda zvakare nemiwo. Don't forget to like, follow and subscribe. Until we meet again, andini wenyu Pelagia Okampurwa kana kuti Sokostina.